Kwaiwai mabuja Hedzinoyi nhau dzozuwa rochina mwedzi uno wa Gumiguru. Nyasi zuwa romvurwa apo tinoramba tirondorangarira makomborero arezuwishe tichiti #free_Mako. Nyasi pokare izuwa rinorangariwa nokuyemuwa warairidzi pasi rese pamberi nawo. Munhau dzanyasi kune vamwe vari kuseenza naMhanduwe wakaita sana Billy Rautenberg pabodzi ponana Martin Rushwaya avo vakatanikiwa kuti wano zvinhu zvavari kuita kunze kwenyika asi mariyo iri kuboeka munyika medumo. Kwaiwa nemakambani anenge ari kunze kwenyika okuti anogboita zvokuvhura mabhizimusi ino kana kukweretesa mari kumakambani ino obva waisa mari dzokuberekiwa dzakawandidza zvokuti pawanoendesa inobenuka mari iyi kumakambani yawoyo waribe kubhadhara mutero munyika medumo. Idi zvakatooma mabi angu. Izvi zvakabuditsiwa nobepanhau The Times pane inonzi #Pandora Papers. Idi mwanazviverengera megani muzvimugwire zviri kuitikamo. Kwaibatorawo monzora ragoreketa iro kuti riri kutoda haro kuita zvokuti waite hurumende yomubatanidzwa wari kureketa kuti wari kudaba zvesarudzo nokuti zviribe chibodzi icho zvinounza. Wagoreketa iwo kuti wada kugokurukura naMhanduwe kuita katomboka nyaya yekuti waMhanduwe wabvume kuchinjurudza kuti kuitiwe shanduko dzinochekuita nosarudzo. Heno mabi angu kuti zvichakoneka chere izvi, asi chokwadi chiri kuramba chindobvundunwa pang'ono. Zeki kuisiwa kwayagweisiwa pakona Svondo rapfuura noMDC Alliance kwaita kuti ibvume kuti MDC Alliance igouyawo kumisangano yayo yainenge iri kuita matunhu akasiyana-siyana. Ipapa MDC Alliance yakanga yatovhiringika asi wakaratidza kuti wanhadzirira manje kuisana nayo kuti igweite zvokuvabvumidza. Idi zvakatonaka kana wakubvumidziwa kudari. Tichagoona kuti panenge pakuitwa musanganopo zvichamira sei. Zuva ramangwana MDC Alliance pabodzi pona gift konjana vanenge vakaita kumira nogumbo ribodzi apo vari kumirira nyaya yavo kuti ipinde mudare guru munyika roSupreme Court. Iro nyaya iyi kwai yokuti Zeki yakagoita mutsepwede ikagoreketa iyo kuti Dexter Ntuna ndiye akahwina kuChegutu kuita mumiriro dare reparamende ikweyo asi iye akajiwa zviri pachena nagift konjana. Idi zvakatooma kutoti akutosvika makore mana waribe kuzvichinja izvi, nyaya iyi indori kumatare odzimhosva. Idi maakuzvionera megani zvinoramba zvindoreketiwa zvii kuti zvinhu zvisvinuba izvi. Mhuri yaMhanduwe iri kuridza pembe kureketa kuno wari kufara kuti mamwe mumadzimambo akabvumirana kuti waMhanduwe wafukunhwe akuita kusangana nomashura chaiwo. Kwai izvezvi zviri kutoita kuhwadza nokuti kuno vazhinji wakundopfa zviribe hari kungwisisa kuti zviri kutekaira sei. Mhuri yaMhanduwe agoreketa iyo kuti idi chokwadi mweya yakapfa inoramba ichindozvihwira yegani. Heno kuti chokwadi chere kana kuti manyepo ticharamba hedu takaringa kuti zvinenge zvichiendera kupi. Hurumende ichiburikidza nobazi rozimura yagoreketa iyo kuti yakuendera vanhu vanotengesa dzimotika pabodzi pone vanochinja mari zvisiri pamutemo. Pai vanotengesa dzimotika wagoreka kugobhadhara mari dzomutero dzavanofanira kunge vachibhadhara zvokutoti zvaakutohwadza. Heno mabi angu kuti chokwadi chere kana kuti zviri kumbotekaira sei, asi ticharamba hedu takaringa kuti vanozvikona chere. Ichokwadi mari yokunze kwenyika iyi aiwa yavazowashura waakuiditsa chaizvo. Mahwadzo apinda nyasi kwai kambani yoCotcom yakataikiwa nomiliyoni nozviuru 200 zvomakirogiramu odonje ravanga watoita shinda. Kwai donje iri ranga riri kuda kuendesiwa kunze kwenyika kuti riwane mari inoita mamiliyoni okunze kwenyika okuAmerica, mamiliyoni 2 nochidimbu chaiwo. Wati izvozvi kwakaita zimwoto rakagopfuta kuchecheche zvakaita kuti zvinhu zvivi zvigwarashiwe. Heno mabi angu kuti wachamuka chere kubva ipapa, ticharamba hedu takaringa iko zvinoperera. Bazi rohurumende robhangi ronyika rinoringa nezvokukwira kwezvinhu ragoreketa iro kuti hurumende yachinja pokare kuti yakuringira kuti kukwira kwezvinhu munyika pagore nepagore kuchasvika pazvikamu 53 kubva pazvikamu 35. Ichokwadi kuti wari kuramba hawo kuti zvinhu zviri kuramba zvindoenderera mberi
kuoma nokunyangalitsa, asi mawere chaiwo ndiwo tagarira. Hino mabi angu kuti pachaita zvinhu chere zvichachinja kana kuti panenge paribe. Nyasi tiri kufara kuti wanotamba nhabvu wari wanhu wechidzimai munyika medu waja chikwata chobotswana nozvibodzwa zvitatu waribe kana kugoesiwa. Toramba tichitenda izvi wari kutamba wari kumutambo yokwasafa yevanhukadzi yogore rino. Pamberi nawo wanamaiwa wari kuziva izvo wari kuita. Tichiringa dziri kuitika pasi rese. Mutungamiri weSouth Africa agoita zvinhu zvakanaka, agoburitsa iye wanhu vanosvika wasere waari kuti ndipo padoda kugobuda mubodzi achagoita ndiye mutungamiri wevatongi munyika yeSouth Africa. Pavanhu vari kusanganisira Raymond Zondo, vari kusanganisira Busisi Wemukwevane, vari kusanganisirawo pokare nevamwe ana John Hlope nevamwewo varipo. Hino kuti zvichatekerera sei ticharamba hedu takaringa. Kwai vanhu vakubvumiwa kuti vachinyore kana wainewo wasiri kuda kuti apinziwe ipapo. Hino tichagoringa kwazvinoperera. Uhuru Kenyatta akatanikiwa pokare iye nomhuri yache kuti wane zvavari kuita zvisiri izvo panyaya yopandora yomapepa atagokunyepai akaburitsawo kwaMnangagwa. Iye atorwadziwa nazvo. Ticharenga hedu kuti vachaita sei kana kuti vachareketa kuti kudini. Tichienda Britain, kwai Britain iyi hurumende yavo wakufunga kuti wabise wanhu wakawanditsa kubva pakurambidziwa kupinda munyika mavomo, kubva panyika dzinoita 54 kusvika panyika pfumbamwe chete. Ticharamba takaringa kuti dzinenge dziri sei, asi kana wakadari aiwa vanenge waita zvisvinu. Wazhinji wedu tiri kurera kurwadziwa nyasi Facebook, WhatsApp pabodzi pano Instagram dzadoka dziri kusenza kubva nguva dzokadoka zuva kuno dzasi kuAfrica, asi dzimwe nzvimbo dzatotanda kusvika kubva nguva dzonhatu chaidzo dzomasikati dziribe kusenza. Heno mabi angu kuti tichabenuka chere kana kuti zvichaita sei, chedu kuramba takandoringa. Peno muchandoona nhau dzanonoka kuuya kana kuti zvinenge zvadini, munondombwisisawo zvinenge zviri kuitika zvinhu. Mukahatikidzwa kanyasi anonzi Joycelyn Jepkoskei kwai ahwina kumutambo wokumhanya svinu kuLondon unonzi London Marathon. Toramba tichitenda tichiti makorokoto kune mubvana wekukinyayu. Tiri ipapo zvedu kwanyasi, aiwa togumira pano. Ndini wenyu MHANDUWE WeNhau.